Let us look at this ZIMSEC question yakanyorwa in June 2010. It was a paper 1 and this was question number 3. Question yedu iri kuti simplify 6x plus 12x divided by 3. So let us write down the question. 6x plus 12x divided by 3. Saka panapa pacha apply what many mathematicians use the mnemonic, cannot use this mnemonic to identify. Vamwe vanoti it's called BOMDAS. Then kune vane variant yavanoti BODMAS. Like that. Saka panapa pa BOMDAS, B inenge yakamirira brackets, then M yakamirira multiplication, D yakamirira division, A yakamirira addition, then lastly S yakamirira subtraction. Saka hii order inoitwa nayo zvinhu kuti kana takapiwa situation yema brackets, we always start with zvinhu zviri muma brackets. Then kana takapiwa a situation inema arithmetic operators, that is multiplication, division, addition, subtraction, tinosvita in that order. Saka we start by multiplying before we divide, we start by dividing before we can add, we start by adding before we can subtract. That is what BOMDAS entails. But when we look at BODMAS, B icharamba yakamirira brackets, then D apo yamirira division, M yakamirira multiplication, A yakamirira addition, and then S yakamirira subtraction. Saka indiyo order zvakare inoitwa nayo zvinhu according to BODMAS. Pandoda kuti ticherechedze BOMDAS neBODMAS, muchaona kuti multiplication nedivision ndozviri kungochinjana in these cases. Kana tiri kuBOMDAS tinenge tichitanga nemultiplication tozoti division. Kana tiri kuBODMAS tichatanga nedivision tozoti multiplication. Kureva kuti multiplication nedivision zviri interchangeable. That is the story what these two mnemonics are telling us. Saka tikada kumabatanidza mnemonic aya, kumabatanidza ari 2, tichabuda this hierarchy. Hierarchy yatobuda nayo inge yakadai so. We always start with brackets. Saka kana tiine mabrackets hazvinei kuti mukati memabrackets munei, always start by solving zviri mukati memabrackets. Always start by solving zviri mukati memabrackets. Then secondly, it's either you are going to multiply, multiplication, or you are going to divide, division. Hazvina basa kuti watanga nei. Saka on our hierarchy, kana tatanga nezviri mumabrackets tazvipedza, then multiplication or division hazvinei uye hazvina basa kuti unenge wambotanga nechii. Then on our number 3, it's now addition or subtraction. Hazvina basa zvakare kuti unenge watanga nechii. Saka this is the order ndochinja mufanga kuisa musoro. Tinenge tacombina effect yeBOMDAS ne-effect yeBODMAS. So when we come back to our question, 6x plus 12x divided by 3. Trikuona kuti we have addition, we also have division. Saka according to this hierarchy, tinotanga ta divider before tatombofunga zvekuadda. Saka common mistake irapa ndeye kutanga tati 6x plus 12x towana 18x tozoti divided by 3. Answer yatinenge chibuditsa it's not correct.
So the correct answer panapa is this. Tichati 6x plus, what is 12x divided by 3? 3, 6, 9, 12. Saka 3 anopinda ka 4 muna 12, then x yodzoka yakadaro. Tozoti 6x plus 4x is equal to 10x. That's our final answer and correct answer. Yekuti 18x divided by 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Tobuditsa 6x as an answer. That is a wrong answer. Because tinenge tisina kufollowa zvatanzi tifollowe apa. We always start by dividing before we can add. So this is this question for you. If you have any more questions, kana kuti mine mubvunzo maitiro ataita this question, you are free to use the comments, or if you so wish, maybe you want extra lessons and so forth, get to us on this number +26371 521 3310. It's a Zimbabwean number 071 521 3310, and you'll be getting to us preferably through WhatsApp. Thank you and take care.